Kudza kuti muri kuchata. Eh? Ah, muzi kutudza sei kuti muri kuchata. Eh? Marega kutudza sei. Eh? Hmm? Musati matudza sei. Eh? Not to Zarini. When is it dress? So, what is going on? Your way. Mamma Mongo. Mamma Mong, do a gatinga. Do a gatinga. You so. Your way. Sure. Kuti ndokutengera chiyo? Kuti kupi? Ah. Zvakaoma.